Davita wakatambao kusvika maila popota Miriam ndokuimbao nenindoimba. Streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Sepakuti ndini sekuru ka ndini referee zvakare mugame rachona anditi the only Zimbabwean uncle vazukuru handiunyeperai Zimbabwe iri kurwadza manzwa ndochokwadi Zimbabwe iri kurwadza wai ndiri kudaro vazukuruka ukada kutarisa vanhu namba yevanhu vanomhanya vakananga kuSouth Africa namba yevanhu vanomhanya vakananga kune dzimwe nyika Botswana kupi vazukuruka yakakurisa zvokuti ndakutotyira kuti muZimbabwe mogona kusara musina vanhu vazukuru ndochokwadi pose kana kuri kunzi pari kuda kuSouth Africa chete kakuri kuenda vanhu vari kubatwa nemapurisa anditi more than 500 zvakaoma anditi so chiteerera kana unga usati wasubscribe pathis channel I kindly ask you muzukuru kuti chidi chisubscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Anditi nchida kutendai nesupport yese yamunopa pabasa renyu pamusha wenyu uchikura zvinhu zvichiendera mberi zvakanaka nchitoti maswera sei kwese kwamuri so vazukuru mareports ari kubva nepaBed Bridge apa ari kutaura zvoni vanhu vawandisa vari kuda kucross vachipinda kuSouth Africa sekuziva kwenyu kuti festive season vanhu vanouya kumba vachizofara so covid yakabva yarova vanhu nesurprise vanhu vachiri pakati pekufara vanhu vachiri pakati peholiday so vanhu vabva vapanika kuti regai timhanye takananga kwedu kwatajaira. Chimboonayo kavidhio kevanhu mawandiro avakaita pabhodha vari kuda kucross vachienda kuSouth Africa. Zimbabwe kunosara munhu ikoko ameno na Uncle saying the only Zimbabwean uncle chibadati much love. What are you doing? I will wear my one. Yes, yes.